wemusha wedu nemudzimai vava. Iyi mhuri yese kwavasha iri mumashure, mhuri iyi changamiri iri kuchema pamusoro penhau yekuti pane zvakaitika mumusha zvisiri kunyatsokubudiswa pachena nemukoma wangu nemudzimai wake. Saka mhuri iyi iri kuchema, vana vari kuchema. And haisiwo yega mhuri iri kuchema nenyaya iyoyo, kune mhuri wamusariri iri kuchemawo zvakare nenyaya iyoyo, iri ngopinyikidzwa nemukoma wangu nemudzimai wake. Tichipinda panyaya yacho, nyaya yakamira yakadai so. Tine mwana wedu musikana ari papo. Mwana uyu akaroorwa pamusariri nemukomana pamusariri. Varoorana kudaro, vakagara vese zvakanaka. Koita umwe musi wakazongokanganisana wakamarana. Musikana ndokumhanya kuuya kumba kwabereki avo. Auya kumba kwabereki, baba vanonzi vanga wasipo. Panga pana mai chete pamba. Paina mai chete, mwana ndobva ari poto kuti ndarohwa nemurume chiti asi papapambani hanza dzamai mbiri dzakadziripo musi iwoyo. Saka kuda vakazoti chiperekedzai munoyananisana nemuzukuru kuti varohwana sei kumba. Tinonzwa kuti nyaya iyi ana tsana vakazosvikorwisana, vakonana nemukwasha zukuru, vakarwisana nemukwasha zukuru. Mukwasha zukuru akatokuwara, anga apfeka tisheti yake white, akazomhanya pabamiki wake akasiya tisheti ine ropa yakapuwa sheti, akadzokera kumba kuye. Adzokera kumba akasvika akatsana waenda mazvona. Ati mukwasha zukuru haana kuzotora nguva yakareba achirarama, akangoita kana 2-3 months ndobva akashaita. Saka vanhu vamusariri vari kuti imi ndimi makauraya mwana wenyu. Ende pakashayika pacho, isu chakatikashamadza isusu aishaya kudaro. Isu semhuri takaenda kunhamo, taenda kunhamo kwemukwasha wedu, takatorambidzwa kuti tinoviga kukwasha nemukoma nemukadzi wake tikadzokera kudzimba dzedu. Saka zvakatishamisa kuti anotirambidza sei kunoviga mukwasha. Saka mhuri iri kuchema izvi havasi kugara zvakanaka nenyaya iyoyo. Saka tiri kukumbirawo kuti ameno pakaitwe sei. Zviri kutaurwa ndizvo chaizvo zvakaitika, asi zvaitika ine handina umboo wakakwana pakuenda handisipa. Ndakazoya kuonzwa nyaya ndinokuti makwai-kwai nepamusana pekuti mwanasikana wangu akanga aroorwa musariri pacho akanga asiya. Zvino nhasi zvanaka nepamusana kuti mwanasikana akaroorwa musariri pacho aripo. Ndiye anotipa nhangaruvanzwa padare mamira zvakaita nemafambiro zvakaita. Then dare rochiona kuti tinofambisa sei nepamusana pekuti mhuri iyi inoyai pangu iri kuchema hungu. Nepamusana pekuti tese tanga tiri kufamba neshoko rekunzwa repamusana. Saka anga akaroorwa musariri, anova akakonzeresa kuti vanhu vaungane, anova akakonzeresa kuti vanhu vazomarane, ari pani mwanasikana wacho anoti panhoo zvakafamba sei. Uyu musikana mwana iye angazi mwana wenyu. Saka imurova kuti kubva kuita zvese zvakusati mangogara kuti munzwa kuti zvakamira sei nemwanasikana wenyu. Chika ndechekuti mambo wangu tikaita zvekuti inini ndakanzwa, mukuona zvakaita ndisipo here, ndoti ndakanzwa ndinakona ndikutora umboo usiku. Ngati mukataurwa neakazviita, nekuti zviro zvese hazviitiki munhu wese uri pese pese. Mwari chete ndiye ari panzvimbo yese yese. Vati munhu zviro zvinotoitika usipo uchitaurwa uchinzwa chokwadi, haungati unoda kunge uripoka, nekuti anokwanisa kunge aripo pamuziya zvese ndimwari. Isu vanhu tototaurirwa zvakaitika, tobvuma kana kuti tine mibvunzo, tobvunza mibvunzo iyoyo tonzwisisa. Kana tichipokana togara tiri kupokana. Handii? Saka zvandiri kubvunza kuti chiitiko chese muri kuita senge musina kumbotaurirwa nemwana kuti zvakafamba sei here, ndo mubvunzo wangu wandandiri kubvunza. Mambo wangu ndoda kukumbira kuti mwana muri kubvunza ndekuti akakaroorwa here kana kuti mwana akaitika aripo.
imuri kutaura wokuwacho akanga akarohwa inende kutaura anga akarohwa kuti naingasi panguva yese akaitaura angasipo angasi hamuna kungoenda kuti mubobhotaura kuti mwana uya tinzwa takamudaidza akati kuya muna December ndopaawirira ndonyaya yaawirira iwe edare saka ndinoda kuvhunza ndiri kunzwa kuti wana musariri wakwasha wakauya kumusha menyu kubva arohwa mumwe musariri akarohwa akafa ndoupi musariri akarohwa ndiro remusariri mukwasha murume wemwana wenyu murume mwana wandi akarohwa nanatezvara mamonya ari masura hapana natezvara hapana naye wana washa chete right uenda kuseri kwechuru katinzwe dare ravo kuti rakamira sei endai kuseri kwechuru then modzoka tozoenda mberi nekuti ukuona kuti pane mhepo iri pakati apa endai next